Vakabva kuno akatuka baba ndiani? Handiti hatisuda TV zvakatanga sei. Chinangwa chasekuru nekuya panapa ndechekuwaka mhuri hachisi chekuparadza. Ndosaka kazhinji pavanotozobva panapa vanobva vatoti ndiri kukubatsirai asi musati musanetuka nekumberi. Ani mazoona dambudziko ravakazinge matarisana navo. Vamwe baba dai nhasi vachivasika asi ariye akaita sei akabata mvura yacho. Saka ndizive mashoko ada kutaura kuna sekuru nevabereki vako pachitiko chakaitika last week pamakabva kuno kuicho chichi nemashoko amakaita sei amakachinjana nenhoroondo yazotsanangurwa nababa vako mabatiro avakaita mushonga nechinangwa chavaibatira mushonga vachibuda muchipostori. Nhasi chokwadi chisi chaitese chabuda pachena. Handiti mese manga musingazvizive. Handiti baba vachiti ndiri kugadzirisa nyamba ayo vakaenda kuMalawi vakaenda kuMozambique nebaba venyu mushonga vaiuda chezvo. Bakona bada kudeshona mwana kuti mudzi mapedza dambudziko. Apa pafana kuyana zvinhu. Zvatukutochema zvizvi. Sina kuyana zvinhu bantu. Uyu mushonga kuti vantu vakaraswa ngari muchibhodhoro wakasungwa. Ndinokona kunakurasa. Asi mushonga uyu maanawo hamuchaziva chete kuti urikufamba sei mupani. Ipapa asi urandiparambeba. Nokuti mushonga uyu urikushanda. Kushanda kwauri kuita inini handisi kuchauona kati. Asi ndiri kuti ndakadini manje ndakarasa asi iwo usina kuraswa. Asi panyama nomazise ekuona kwenyama ndakati ndakarasa. Asi kana wakudzoka iwo uri kuti hauna kundirasa ndozvirikiitika manje. Saka ndiri kuti ndichauziva kuti uri papi inini nemashandisiro anga uchiita. Bodhoro rako ranga rakaita sei? Bodhoro rekutanga here ranga mushonga wasunda ndende zviya zviyo zvakafuta rakasama makona ranga riri refu riri raundi rivhuri ranga ripfupiso kuti aya anotengwa machatewa chatewa riri raundi origin yekudhara yebhodhoro yayo kwete refu nemuromo murefu ranga muromo mupfupi yakadai so mabhodhoro zvemazowe izvi maorigin angari ariko mazuva ana 2 liters zviya ndozvasaka chakati chibhodhoro chacho. Asi muromo munoziva kuti muromo webhodhoro unenge uri kudini. Asi chakachiri mukati macho chachiri chigombe. Ndizvona manje. Zvatakambotonetseka pamazuva akandipa acho ndikati iwe mushonga wakambopinda sei muromo wakasungira panze here wakapinza tambo mukati here ukadhonzera uri kunze vantu vakanga vasunga mapisi mairi pasi nepamusoro bhodhoro chatakashinga yatakazara bhodhoro azara bhodhoro napo hachikwani asi bhodhoro muchakafuta kudai mubhodhoro imomo chakabva chaenzana nebhodhoro iro asi wakasungwa sesvinga uikati pamusoro wakasungwa pasi wakasungwa ndozvavakanga wakaita. Hai baba chandokutenda kureurira kwamuri kuita matauriro acho amuri kunyatsoita mhuri yenyu nekuti zveshuwa muda kuti ite isunungende makaifambirawo muchiti zvinhu zviite zviri mungu ndakabata sekutotenda ndakabata chokwadi asi ndakuda kuti mhuri yangu haisunungurwe yasekuru igarawo zvakanaka indigarawo zvakanaka. Kuguta kwemhuri yangu ndokuguta kwangu. Kana wasina chawana ndiko satokofanisa kapa mshonga munoshandisa kwa 14 days. After 14 days vamozofona kana mshonga wadzoka wapumba penyu ndokutaura ngene chakadini mufona ne WhatsApp video ko baba muri kumba menyu ne WhatsApp ya ndokutaura sunzaicho mwena
Nokuti chinhu chisingachaonekei maziso enyama. Kana mumwe munhu akashoko. Ndangotendawo zvakare uri munhu weZimbabwe kuti takauya nedambudziko zvakare remusikana airwara. Saka ndodangotendawo mhuri yeZimbabwe kuti vose vari kuona pachivhitivhiti vachaona vazive kuti hapana chefeki papanapa, hapana zvekufungidzira. Dambudziko redu ranga rakaoma. Isi asi rakaoma kune zvekumbonye zvokuti vanhu vanenge vachiti muri kunyemba. Handizvo. Ane dambudziko rake ngauye sei aponese zvakare. Yoita vanoda kuzondibata nhamba dzangu dzefoni idzo. Asi kana vanoda kundisisa. Vanoda kuzondibatawo chi? Vanoda kuzondibatawo pafoni nini? Semubatsirwa akabatsirwa nasekuru Tasu. Isi tikufara semhuri. Tiri kufara semhuri. Anoda kuzondibatawo achindionawo pamhepo kuti panhamba dzinoti 0785 100 610 0785 100 610 0785 100 610 ndo nhamba dzangu dzada kuti tibatsirwe vamwe nokuti matambudziko edu tatambura nguva yakareba makore akawanda tadzungaira tatetereka nyika dzose tichitenderera sevana tanga tinye kudzungaira mweya wedu ngotidzungaira musango nekuti achiti kabata apa chibvunzwa tabata apa tokudzwa dambudziko pakati saka ndinongotendawo musha uno wasekutasu zvakare nemuzimu uri pavari tinoutenda evangoya mhuri yeZimbabwe yose nevarumatimana vose isu takaonawo zvakare pachivhitivhiti ipa saka tituye pano pane pamwe pausokutenda wauya panongwana murume ndandisi achavhara nawo chokwadi kutana sekuri chokwadi zuva randakauya pano ndofunga tane mazuva matatu mari mezuro musikana paipenga kudaro achibatsirwa nasekuru ndakabuda ndichiperekedza hanzvadzi dzangu kumaperedzwa nokwira asi tavangonzwa kuti buda gedhi kuite sei uende chibva ndenda kumashops ndasvika kumashops ndakapedza vakatokwira baba vakakwira kumashops kana ndiri saka zvaimubvunzwa ndezvifunza ndati asi sekuru sei vasikunozondona dambudziko rangu andinatondona chaizvo ndomubvunzo ifunza mana mangu handina andakaudza ngeri ndangariro rangu dambudziko raiti sekuru havasi kuona nderipiwo dambudziko rekuti ndionawo murume kuti ndive nemurume nokuti ndane 7 years ndofunga kuti ndechi 8 ndisina murume kana boyfriend kana chii ndakangogara saka ndakudo chii murume nokuti makore ndagara ari kundirwadza kuti ndinodowo murume ndodowo musha saka matambudziko yayo ndovanasanzana anganyeo ndibata muupenyu wangu zvakane matambudziko emhuri yedu tose saka ndakabuda gedha ndibva ndaperedza mashops ndichidzoka ndakabata mapabheki angu anati kana hanzvadzi angu atengera zvakatengera ndakasangana nemurume anga ane zimotikari akapfuura obva arivhesa bva adzoka zvikanzi kuda iwewo saka ndati mukomana anga ari pamberi nomusikadzi ndandikuda iwewo ndikati inini here zvikanzi tara iwewo tienda kuseri kwemotota ndiuye kamunondiba masoro zvakatoitika ndiri pano sandaenda kumba ndichiri pano ndikati ko muri kuti uya kuseri kwemota sei zvikanzi aiwa uya izvozvi ndoti handipezva noti anevo ndikati pamari kutamba nevo ndatienda kuseri kwemota but anenge kuti enda hako anenge kuti enda hako ndatienda kuseri kwemota zvikanzi apinda zvako uri kuenda kupi ndikati kuenda kwasekutashi handambomuvanza zvikanzi pa7 Anderson ndinopaziva ndonosisa pagedhi zveshuwa munhu yenda kaenda yakatakura mota yake asi pagedhi apa kachimpa namba dzako ndinoti anewe izvo ndoti anaye pakapi izvozvi izvozvi saka ndamirira kusangana naye bhozi ati ndichakuudza mazuva anda kuti ndichakufonera ndizokuzotosangana papi kukura sadangotendowa sekuru ngawasimbise nawesekuru tirorwo ndizoya pano tikudedzai kumuchato wangu kudedzai kuti ndaichema mhere yandaichema mwari wanisunungurawo zvakane muzimu pamwe sekutoutenda outenda dambudziko retadhungana tatambura makore awonaimbomira yamai saka wakamirira vamukomana nevanin'ina vava mashoko adataura kuna baba vako namai ako ndeyekuti chi ndosaka kuti zvinogona kunge zvichiri zvakakubata zvinogona zvakaita sei asi tanzwa nhoroondo yemafambiro akaita upenyu hwenyu kuti husvike chi pauri kuziva nekusaziva nhasi chokwadi chabuda pachii chandoda kutiwo inini pamusoro yasekuru chandafarira ndechekuti baba havabvuma nhau yavo
ndochimwe chandafarira nokuti nguva yese taivabvunza vachiramba tivabvunza chasei vachiramba saka isu vana sevana takagara pasi takati baba zvaabvuma nhau yake tagona kuvhurira zvinhu zvese zvichiburudzana sekuru tasvi nokuti nhau iyi vanga vasingaibvume makoresa takagara tivabvunza kuti handizvizivi saka tangotendawo sekuru tasvi nemudzimu pamuri chikuru kunyanya ndiwatisisa pano nhasi kuti izouya mumwa nhasi takane mini wangu wamuri kuona kuti ukurwara agonopfeka bhutsu mugumbo agonopfeka hembe yakanaka anga asingagonopfeka zvinhu nhasi saka tangotendawo asi ngazvirambe zvakadaro kuti musagumire pashiri ngazviite pane wamwe isi hazifane patiri enderai mberi kiri pamuri chihombe murora wangu akazondivenga titore henyu murora pamusoro yasekuru ini ndiri kutenda zvikuru chandiri kutenda ndechekuti mapukuta musodzi wangu nekuti chiro yangu yaitota nanjeko kuti dambudziko richandipererawo irikaniti sei zvinhu zvichindiombera kubva kumawako zvokuti ndaigona kuzorera dambudziko iri kuna baba imi ngationei kuti toita sei mukati memhuri baba waindivhuzura uchiti handina mari yekufamba handina mari yekufamba unofunga ndeiona kuti mari yake izvi zvakaoma kudaro ndakati kwete baba zvinhu zvese zvinokutaurira sei vana vari kungoti kwawaenda kwese vanotaura ini ndakazozvionerawo ndega uyu musikana uyu akatipa mari nababa zvanzi baba naamai chimbobudaiwo mega ndakukupostai kwakati kwakapostwa nechii nemukomana saka tapuwa nhamba yetakaenda zvochokwadi ndakati ndokwakafera kwamakaendakutendai wakasvika futi wachingonodii wachingonoitwa zvinochita sekuru kapera wakati aiwa imana izulukai chirevo chikunangidzira kupi pana baba ndakati inini kana ndiripo aiwa musandiwanzi zvikanzi aiwa hatikuwanziri imi munoda kutogeziswe muti unobvurira muna ndakati azvakanaka ndikutenda baba asakagera ndi vanogerwa ndi amunogerwa pano ida kugerwe bozi manza ndikonanga wagerwa kudara kufana kugerwa ase kuti uda kungotenda wakangopedzisira semuridzi wemhurika ase kuti ndinotenda pamusoro wemuzukuru wangu usati watenda ndongokubata padikidiki ndanichikumbirawo kune vana ndambona mukoma Sly nenge mambobabata mukazonyanya kubatira rivana mambotsanangwa kuti sekuru tasvo varipo kukuvaka nekuvaka misha havapo kupusa misha sekuru tasvo varipo kuvaka musha nekusunganidza ukama hwevabereki nevana kuti ufambe huri mugwara rakajeka rechivana kutaura chokwadi vana ndofunga mukoma Sly vangotaura kuti baba venyu pavaironga mishonga yavaitora iyi yanga iri nzira yekuda kugadzirisira imimi vana mudii murarame kune zvakanaka asi vaivapa mishonga ine kushereketwa mishonga isina zambuko renyu mishonga inokuparadza baba vasingazivi ndozvekare zvakazopa kuti vana mugosvika pakuzotsamwa nekutadza kwenyu kunzwisisa nekutadza kuwana vatsananguri kana vanokwanisa kutsanangudzirai kuti baba venyu vakabata sei mishonga iyi vatsananguri vaikutsananguri vanga vaprofitana dzin'anga vekuti baba venyu muroi akarumba asingazikwanisa kusvika pakujekisana venyu vakatora nenzira yoda kuchengetedza imimi saka nekuda kuti tsananguro kwamuri dzaisvika zvisina kunatsojeka maita hasha muchitsamwira baba zvakazopa kuti vana vasikana kuzosvika pakutunga vanhu chikada kutarisa pachivanhu chedu zvedu isisi sevanhu vatema mwana kutuka mubereki aiwa hatikuti chivanhu chakakwana handitika saka kutuka vana kwamakaita baba ndamisa baba kuti baba musati matenda kudaro ndikuda kutanga ndadzora kumashure tandaita polishapo vana makatuka baba ndichakukumbirai kuti vana kana makasununguka kumbirai regero kuna baba kana makumbira regero kuna baba kana vatambira regero vazopedzerwawo kutenda dare rataregero moda kutenda kureva kukama uchiuda kuti urambe kwadi wakasundika handitika uri mugwara nechivanhu chakanaka pamusoro yaseko ini ndakamirira hakwana kona ndikumbira regero kuna baba kuti ndakatsamwira singati kwete zvekuzvembichanaka kuti wawenga kusvika pakupedzisira because kwese kwandafamba ndaisenga ndamuzvire kunzi baba wako ndari kukunza nyaka saka kana iwe wabvuma sei zvekubva kuita ini ndinovaregera iwe ndakutokumbira kuti
Ndakapinda vanakomana kunyange vari kuSouth Africa vatiregerere amai ofi zvakare kana vane zvanenge vana zvombundumuka vanofanira kutisungura kuti tione kugarisana zvakanaka tivake upenyu uchibva panapa uchienda kumberi. Ndakutoregera kuna amai ndakutoregera kuna baba vanhasi bvumai pamberi pevana sekuru kana mutaura ndavaregerera vana kwete kuzoregera takumba aiwa pano kana mune zvamunazvo mubva kuti ndichine zvandinazvo pana sekuru panapa hatina dare rachaita kumba kapanapa inoita pamberi pasekuru achibva jekesa panofanira paruchiwa huku chiti manje dai asekuru samusoro yasekuru isusu makore ese aya tachirarama tatine bundu navabereki vedu zvokuti kasvika pakuvenga mberi kudai afa zvake havana basi ndo mazuva ataitsanangura tichirwadziwa neisusu sekupisa revanasikana tisanyanya kuatakwa zvakanyanya saka pari zvino amai baba tinokumbira regero sevana auti mutiregerero kutadza kuiswa takakuitirai amai amai hapana zvozoti kumba aiwanda ndichine chikwereti hapana ibva mataka muchikwereti pano ona siku nekusaziva nematambudziko akati tikuvengei isi hazina kukuvengai totokudai vabereki vedu saka ndaungotendwa hangu aseku zvakare nekuenzanisa sejinda redu saka ngavaoaaakumirira ugare makadaro achauya kumbirawo kuna sekuru ndimbotendawo kumhuri yangu kana kuti ndichikumbirawo kuti zvakadaro regere kumhuri yangu vana vangu ndakakutadzirai asi kutadzirai pamusana yasekuru vana vangu ndakakutadzirai ndakaita zvinhu ndisingaziva kuti ndozvazvichaita asi nhasi uno vana vangu ndokumbira mundiregererewo inini ndakakuregererai omese mhuri yangu chiuyai padhuze neni uye ndandakapfeka gande dehwe reshumba kumeso saka manga muchiti kana makusvika pandiri munondisuduruka kana makusvika pandiri munondisuduruka hapana mwana anga achimbondida ipapa 21 years ndiri pamusha pandakavaka hapana anga achiuya saka nhasi wanangu handidapinda muno nhasi uno zvandakabata zvese ndatura handichazvidi ndauya kuna asekuru nhasi asekuru ndatura zvese zvandandakabata handichazvidi kuti zvishande mukati memhuri yangu asekuru kune vose vari kundiona ndichitaura ndiri pavhidhiyo Zimbabwe ndovari kunze kwenyika ndakauya nemwana achirwara pana achirasika pfungwa anga ane makore akawanda asingabatike achitetwa zvokusungwa asi ndakauya pano musi wa 15 sekutemba iye uno akauya pano patikaita mazuva matatu atakapuwa nasekutikaita mazuva matatu tiri pano nasekuru tauya nemwana takamusunga netambo nhasi uno mwana wangu apora asi unoburwa mazuva matatu atakapuwa nasekuru nganzi mazuva matatu akangopera chete chete zvatopera dambudziko ramuri kuenda hapana baba kuti aitoramba asi nhasi uno takuzvionera kana nyika irikutozvionera Zimbabwe wose vari kundiona pavhidhiyo vanenge vasangana nedambudziko randakasangana naro inokurwarirwa newana nepfungwa uyai kuna asekuru tasva muzoponesa vana venyu musavaregerera vachigara vachijasadza nemabhini asi uyai kuna asekuru wane kuta kuzorodzerai nhamo iyoyo vana vanodzokera mudzimba varege kugara kumabhini musasha uyai pachena sekuru vharai dare vazukuru venyu vazara padza Unaona zvinoitika vanhu vakuru vakare vanotaura kuti muramba unopetwa uri munyoro chishona chedu chinonzi muramba unopetwa kuti munyoro uyu akauya ake pakutanga iboda kunetsanetsa asi apa ini ndinogadzira nagirazi manje ndo vanhu pavanozoziva kuti girazi rinokutova kusvika pfungwa dzako kana mwoyo wako wasvika pakuti wakutaura zvinhu zvanoti zvinobva pagirazi irori girazi raukona kana ukaona magirazi mamwe akushandiswa navamwe anatategona adasiyana anango dasiyana ikapabasi pamvura asi mbunzwa saka haisi dambe haisi nyore kuti udayire nyaya dzako apa pagirazi unototaura nekwese kwawakaenda mona ndakuudza pa kuti imwe n'anga ndakuudza kuti imwe n'anga kupi kumaravu yese kuchipinge kuti kumwe ukabhadzana natrausi mishonga
imwe mishonga ukakanda kuna mkuvisi yese ndikuona apa asi ndoda kuti iwewe muzukuru kana uchinge wabvuma shwana moyo wako nakuda kwako kusunungura mhuri izvi hazvidzokorodzwe kuedzwa mvura ndio inoedzwa kuti uda kuyambuka nawe kuedza kubata mushonga ukadakuona yoda muna pfungwa apa ndokutora semunhu aipenga manga ndichikonzeresenda daro waona watora n'anga ndini tashu ndauya woneti sekuru ndokundakusvika kwayogadzira kuti mesi vakadzi inaimba iwe varume vaya kumana mupfekenure mukupfekenura komboitei inaimbwene hakuna mushonga wadaro ukupfekanura kunoitei kuromba zviri pachena siyana nemishonga ine mhiko ina handirombese asi ndoparadza chii murombwa chanataura ndandire mushonga ndira ndikupe 14 days unoshandisa kurumba kwako wozofona nevidhio call WhatsApp pafoni apa ndiri munomudana ndichikuudza kuti tora icho takura mwe nazvo uya ndozokuratidza mushonga wako wakutaura wanga kasunga uri kutibhodhi reuri unondinzwa mupwere ndaura ndichidani chibhodhi chochiuya asi unoona saka ndinotaurawo kwamuri kuti inini handakauya kuzokuparadzanisirai asi mauya kuti muvakane kana mukaona kugumbukirana pamakauya pakutanga shoma makagumbukirana mumwe mudasvika nguva yafazi yekuti waida kumwa mushonga akatomwa sekuzvikarama kwete kufungidzirana munhu akatoenda muchipatara sekuru atomwa azona wakatomwa mushonga wausvikanganisira life yako wonzwa shona apa izvozvo panochada kuti kupiwa mushonga kuti chaende kurutsa ndokuti mushonga uchirimo munyama dzako uchapiwa mushonga apa kuti unosukwa natswa panzwa mpwere saka nyaya yanda kupedzera yekutaura ndekuti mukona uyu musikana akagarapo uyo ailet wamakaona achipenga kana mukazviona mese mukagara mukatarisa mukuona chisaga chirapa ichi ati kugara kwamakaita matosisaga chirapa ndo zvaakauya akapfeka izvi kana mukuona zvinhu zvingapfekwa namunhu wane zvese ndo nhumbi dzake dzakauya akapfeka kana aifamba nazvo achigara nazvo zvese mukuona zvakazara chisaga aifamba nazvo akapfeka akazvimonera munhu zvezvakazara asikaende kumushina aisonera ega nemaoko akatenga zira chete osona ega nemaoko saka zvese zvikaizvikaizvi kudati zvisare izvozvo musati masimuka pana paiva muchapiwa mari yekuita 40 years mumutengere dzimwe hembe asi anopfeka madhende ese akutosara kupisiwa ukupiwa mari pana kumana 40 years unotengerwa dzimwe hembe usvika pamusika usarudze hembe dzako dzaunoda hapana zvouchapfeka asekuru ndatokunda zvichena chatomuzviona izvi chena izvi kana kutenga zvimwe hatodatenga zvimwe zvichena futi atenge hembe dzine makara apa chasara chanda ndikudze hamba dzangu chasara chanda ndikudze pamusoro pake musikana ime ndime vabereki vake munoona mazuva ano mararamo edu magariro edu zvinhu zvedu hazvina kumira zvakanaka zvanzi zvamunoona mazuva ano kurarama kwedu kwatiri kuita zvinhu hazvina kunatsotambanuka munyika medu aziitika mutemo unotaura kuti munhu afoswe kuti aende kunotestiwa handimuzivisa mutemo chaiwo unoti munhu aiche kufoswa kuti enda unoongororwa ropa status yako mukunzwa asi apa chasara zvese zvimwe zvitarapa asi ndakuda kuti imi naye mugare pasi muende naye anotestwa manzwisisa zvanzi nasekuru denda rekuvhinika njere riri ndamurapa rapera asi iko zvinozvi ndauda kuitererai vazukuru zvanzi iko zvandada kukukomekedzai pane zvandaona zvirimo muropa rake ndiri kuda kuti imi mugare naye pasi mwana wenyu mowira moenda naye kuchipatara kunestudy center unotestwa ropa rake ndine mavara andiri kuona pagirazi rangu pane mavara aonekwa nasekuru pagirazi apa kuti vasekuru vakupe encouragement yekuti endai naye mwana pamunozodzoka mozondudza kuti sekuru
matiri zvakati mapanzo zvanzi pamunozodzoka munozotaurira sekuri sawa mapanzo kupedza takutochema sekuri kuti kunyama yake kakuna yeye muridzi agotiteerera aiya indotaura naye muzukuru asazokakana muzukuru life kana kuti upenyu ndehwako wanzwa ileti ukaona kukura kuita nyama kana vese zvamona pamwe zvimajaindi azvishamise zvinhu zviya zvinoitika munyika zvinowanika ufanira mukwere mwoyo wako aidha kana kuti ungaende kuti kunotesta kwaka kusitaura kuti unogona kubatwa HIV chete unogona kubatwa BP kana shuga kana malaria zvese asi ndine mavara andiri kuona pagirazi rangu kuti mukabva pano manogara 2 days kumbawo mambozororawo moenda zvenyu pedyo unotarisa kuti chii chaungararame chichikuchengeta mukati meupenyu mwako unondinzwa mukwere handisi sekuru vanonyepa kuti aiya inini urwere hwetachiona hweaids norapa kandida sei aiya zvinorapwa zvechivanhu zvakaita zvechivanhu ndogadzira nechivanhu saka ndoda kuti nekutenda kwako kwakuporesa muzuva ranhasi ngakuve kutenda kwauchaita kwauchaenda muri kunzwa hama dzacho rudo rwamaita kugara pano unoona pana kumagara munoita unoona vamwe vanhu vanotaura kuti aiwa tozorara takadai but munenge musina kukaenda mune mabva kupi mabva kure asisi mashingirira 2-3 days muripo ndikaitione zvatikuitirwa mazuva amakapiwa haana kusvika haana kutokwana zvinhu zvazvatoraiti imi mamati 3 to 4 days anenge araiti kati zuva rechituracho tata kutoona masaini kutaya munhu andoraiti munhu haaraiti andirika saka zvakakosha izvozvo mune mishonga yamuchapiwa pano yachaenda achinodya porridge anodya kumanheru kawani pazuva manheru chete pa 5 days manheru chete munobikira porridge mucha mishonga yo mumbaona 5 days manheru chete asibabatisa unogona tikamuka panhasi mangwana musana mumbausera mangwana asi 5 days ndakutoita chikumbira sei chekuti nawe chikosi ringaimboumira achishandisa chi izvo ngaambomira kusvika tautaza kuti anaya 14 days awazopapane mishonga yavo hapana kwanoenda kumasowe hapana kwanoenda kupi ngochena toda kudziona izvinezvi ngadzigomira kutengesa ndomira zvebasa anozozvita kuseri kwe14 days anenge atoaraiti zvebasa asi umwana pamiri yake apa chiri yakaneti apa kuradzwa nemusoro musoro mutema arikutaura imi hazvina kushamisa here akaita makore mangani asingati asi panapa ndiani ndakamutengera chicken slice pizza ndopi hanzva mati angaita makore mangani onda 7 to 8 years gwara asingati aitoramba waitomuka mhiko dzekumasoweka asi mhiko dzekumasoweka kutorwara handije nyama handije shuga handije chakati ndochemazepi chete manzungu emaputi asi apa munamutengera mabve iwe hauna kujaira apa usiunza kuida futi ene ndikupe mari utenge usiunza kuida futi kumakaija wakanzwa kudei aiwa tinoti chapinda munzeve chano chakaipa chinobata chinopiwa mhiko musabati aiwa toenda sekunedzidziso yakanaka imi gona mombe iwe mukadzi wacho iwe amai muchapiwa futi mushonga panze apo weshambidzo kushambiswa chirangwa munyama mukati moropa vana hondo dzakaomoterai